More blessing to not end up Mari. Mumu Godua Kangaka, the president, Uripam Sora, Banga Wanganiza, two to Rafrakadao. Rokuti mwewa kanga wana wakanga wakuta kuchufutila chinyi? Mugodi wea saka aiko na kurowa sasa wakaita itai zamani. Better more blessing tamuana. Kuna vamwe muno Mzimbabwe since 1980 wa sinakuwa nikwa. Wakaura wane ZANU-PF. ZANU-PF is the history of killing citizens of this country. We know what they did during the period of Kukura Wundi. We know in 2000. They disappeared, one of our members, I spoke to Nyambanyana and Blawai. Yes. They disappeared, it is Amarana, Nasa, it is Kwaari. Yes. So, that has no concluder. President Tagarapa is a family. Why did you announce a coup? Munyange tere ono ndio gungano guru. Raitwa. No kuti kune very crucial decision yakatorwa nemhuri. Kunzu uya TV guy kusika mabata vanhu vakamponda. Nokuta pala zvashabatsira he was 3 weeks ari mugodi. Tinonzwana nhasi. Saka pala chokumanyira. Hapana. Fungai vanhu vakaponda munhu then tobva tazvinoika munhu wedu zvakadini? So to review your decision your as time goes on. So it was not ambuwa pa viki, kushika no msweji piriche viki noya, kuti wane kwa papi. Saka iko shino ma burial arrangements, hakuna ati ava po, until further chini? No, please.